Aiwe zvine batsirei kwa izvozvo? Musangano kudiko? Ndakachiudzwa naSabhuku kuti musangano ndouya mani. Mafamba kuidaidzira musangano weikoko. Ndikatadza kurara ndichiziva ndakamwa ndozotadza kuziva kuti ndikuuya. Musangano unotaurwa kubha. Todedze kwafuti nekudzimba. We not just to necessary. Tiri vanhu vanenge vatori vanhu vakuru. Not that kuti isusu tunoitwa measure. Ubandi ndakasiya huko. Gulezi ndipe mari domhanya pachikoro apo kadono fotokope after David yangu. Pamene andina mari. Amuna mari? Munoona ka Gulezi ndanditambi nemika. Zvinhu zvaitwa ndichikunyaraika. Kana takuta nyaya after David dzinyaya dzakakosha guys. Ndipe mari yamakatumirwa na Blaz ndono fotokope after David yangu. Takambotamba tesere ndikuudza kuti andina mari. Imakatumirwa mari mama kuti na Blaz nesuro. Udza yewangu. Udza Blaz. Saka kaenda kutumira mari kwete ini andina mari yekukupa. Iwe unofarisa iwe. Machidoko audza mama tinoaudza ndera ndoaudza even mukoma chidoko afonera kuti ndozvamunoita motumirwa mari mama kuti chizi ndeye mwana but munodyana zvikomba zvenyu ayo ndomuaudza avana zvanobvundisa ndotumira shumba ini auko atibika mari kumba kwedu Blaz vakarora chidzemwa auko no what is that baba ndizero zvatakuita pano baba ona apa indinofotokope after David yangu background nyima mari uku baba asakatumirwa nezuro paamount namukoma ndichitoona ini mari chipinda kuti wakaiona takaiona baba ini mukoma wako ndakakuudza ati irabishi pamusha irabishi inyoka akauya wakatovaya kuzonyonganisa vanhu agadzirisa kuti unonyonganisa vanhu mwana wangu haachandizivi haachazivi kana hama yake ende haachagoni kuchengeta kana hama yake kana wani ndaimwa doro ini mukoma wako asati aroora doro handichatimborizivi kana kuti test yaro inoita sei nokuda kwamukati doro taitomwa doro saunoziva iwe doro iri tairwa doro kuti gaga chii chiri kumwe inyaya iwe irikagwa mwana wanga achikumbira mari kuna maiguru vake saka ndati havanozopuwa na mari saka zvino kana monyeya muroora wenyu kuzoti iniwo hamwe mutogwa ini nsano wenyu saka urani makatagara muri vanyei zvenyu tatisinganyei munawo handi tatishingotaura sisi vari kweno chirudza iwo mama ndomafotokopa waseko after David yangu aya mama zvaita sei maiguru ari kutoninyima mari kana ndonofotokopa after David yangu mama uri kuda kuti maiguru akupe mari ane bank account ane storo yaunoti anowana mari anoiwanepi mama pakatumirwa nezuro paamount pawo pakapinda mari naBlaz uku nezuro kana atumirwa mari ndeyake muchiri nezvakare zvokuti kana munhu aroora anonzi ngaachengete nemhuri kana munhu aroora akuchengeta mhuri yake iwe baba vako ngavatengese chimombe kana munhu aroora akutarisa zvemhuri yake kwete kuti urambe uchiti nhai maiguru nekuti mukoma aikupa nguva yakanga asati aroora muri kuda kuti adi regai adye mari yake baba vako havapo handiti varipo paipai ndakagwa paya kuti sivari vari kuti yakunasozeni vauda kuchengeteswa mwana ndakazviwa izvo zvazviiti baba handichengeti mwanasiri wangu hapana asingazvizivi kuti Susan unopinda nevanhu vese hamuchengeti handichengeti mwanasiri wangu sivari musada kundiwa mazuva musada kunditi nditaure hamuchengeti mwanasiri wenyu saka hanzvadzi yangu yamurugara naye panapa mwana wenyu yamuruchengeta pano uya mukadzi wangu musadaro zina basi muri kuchengeta hanzvadzi yangu panapa mwana wenyu saka musataura mashoko ekuti handichengeti mwanasiri wangu handichengeti mwanasiri wangu musataura mashoko ekuti handichengeti mwanasiri nokuti kana nemwe ndakatombowawo kuti mai mhanyana Susan papi kwando ndo munhu andotsvakira mari saka indoenda ini handichamiri pano zvinhu zvamuramba muchitaura vaende piko sisi sisi vabuda ndosaka tichitaura vasipo so haitauriki varipo hanzanzeni moiziva chihera kuti wakaoma mune upambi imi mune upambi muchauraisa zvanzi yangu handiti munopindireko pane ndichipinda zvakangoitikavo baba chakwanzi mukwasha naatezvara mari kunosangana mupoto yaSusan sei muida kurasha mamanhingi mapapiro emi kuchida kunaya handina kuzviziva baba saka mari yamandipai tetoona but imba naSusan chimbomirai ndava isu vana Susan watondikwereta mari sorry Susan wanditi ndiuye nhasi sorry Susan une zvada kunondigovera maviri mabhotoro kana zvokupinda kumari mari ndeyechikwereti kai ndaramba saka munondichajira mari yangu here sivari munondichajira mari yangu here
imari yenyu here kamatondipa kana vandikwereta muchandidivhaidira chiko nokuti handioni kuti ichadzoka ini aya maamerica handiti ndo andotanga kunokavhira naye aya chizodini handiti imi nyaya yekuti munoda kunouya munoda kunojoinana nini handiti munoda kunojoina kuti murye zonaka pana Suzeni isiye nyaya inokwatisa munomukwatisa izvo ndikasvika kuna sisi munoziva kuti munopara nzvongwe imi ndinozikamana ndiri iyoyo musaitaura kuna sisi venyu munomba mungagariki muno zokwadi saka munoda kuurayisa hanzvadzi yangu nechokuvanda imi munoda kurwa chokuvanda asvanzi yakuda kuti zvakataurirai pasi baba munondivuraikuda chokuvanda muchiuya kuna Suzeni tsvagai zvimwe zvishaya varume zvimumba zvishaya varume ndapanzwa baba zvingari zvishaya varume zina varume taurirai pasi baba asvanzi nyaya kusvika ndikuone kuti vana Suzeni musivari hanza vachida kuna vasadzosa mari kamuchoda izvozvi ndatopedza neimi yazva munhu muinde kuna Suzeni ndikuonei kuna Suzeni mofira mhara igume nyaya iyoyo itopera nhasi muri kuya here kubva kwacho nhasi chimbotorai off nelivi zvese plus suspension musauya kubva zvinhu zvokubhawa naSuzeni Suzeni oda kunditora kundiita murume wake iye unofanira kuzviziva kuti iye une zvikomba zvakawanda ini ndiri umwe wezvikomba izvozvo oda kuti sona kundipa mwana nokuti wachiva mombe dzangu dzala anoona idzi vanhu vese munani muno vakuzviziva Tsano vakuzviziva Muroora vakuzviziva sekuru wakacho kuri sei handiri bokoimbomira ikati imbotaura ndijani handiti akandiziva kuti uchauye ndouya sekuru ndikumbodya simba ndine nyaya sekuru ngatimbogarai timbokudza ko nyama dzichade makura ka sekuru kumboroma chicken dance kwanonoka kuya ndandoda kuti ubuda izvi sekuru ndandiri kubasa saka pandangoti sezvoiva lanchi rega ndimboona sekuru umbomanyaona sekuru ndauya kane nyaya iyaiya kero wakarega kubudisa mari anzani keila keila ndingoda mari chete kundingonosvikira kawana anozamba baba wake ndisawira wangene ndozviziva tinotosavirana nababa wake zvokutoti ukandipa mari ipo paya ndotomanya chinda kubhava ndotomuona zvakazoitika manje paya sekuru mari yanga isipo asi ko zvino ndauya nayo manje zvekuti ndichingonosvitsa nyaya muchingonosvitsa uri chirona bhegi renyu sekuru chirega kutaura haisi nyaya yakaproblema kana mondisvitsirere sekuru nhasi ndodovata ndadomuona ndatoita geti kuti zvinonyatsoita bvo sekuru yatoperai saka yochimanya udzokere pabasa ndau ukadzingwa basa zvinotofira pabasa inini handichamira usamira regai ndimbomanyira pabasa saka tinoda mwana uya wakunaka uya kana zvibvira nhasi kapupi kaya iye uya nekureba kwako sekuru imi chingogadzirisa ukazoshungurudza zvemunu regai ndimhanye kubasa saka wati hayo ndomusvitsira shoko zvakanaka sekuru upape zvakanaka saura kuti vafana vari kutoda kutobata panonaka zvo saka isi madhara isi kuti tikutoteerera minda inenge yakatopera nevafana fana variisa andiende kubvawo kacheko Muroora aenda koine muchiri pano aiwa Muroora aenda kare ndati atungamire iye Muroora wenyu mufanira kumungwarira wakangwarisa iyo muchiti kwaakabva hana kusiya mwana ikoko wakangwarisa we baba anogona kuzokuvudzai kuti baba ndakawanzwa wachifona wandakanzwa wachifona kubva zvaakachata zve pane chinongo chamakaona iri akangwarisa moti hamusati mamudzidza muchazomudzidza kana mamudzidza muchazozviona hange tichitemera vana chibage maakuda kupedza chibage changu mozoti zvesadza rashota chibage icho aiwa baba handei handinozoraya mwana wamandeya kuti bhazi ari kuingo yaunorida anoona bhazi rinouya nguva dzekuti dhiraivha wavona kuti wakuda nebhazi rake anoona apa ndikanoona nochikoka ini ndakaita karati tikiti inonzi saka kureva kuti iwewe watoshinga kuti nemwana wako azvikei mudanani handiti ende waita laki zvoda ndandatanga kuona bamba wako womusangano kwavo wainyura iwe natso wairaone chitorobho chaicho chitorobho kunzi bhya ndoda kutaurira kuri kuti waita munyama ndawana wabva padictionary apa ndaida anaudza baba vako wabva wakuranga dictionary ndoripira muderere iroro urikurenga library futi haisi library ndiri mupaki ndikuerenga asi ndakuwana uri padictionary munangonyarara kuti ngotara saka ndatiwe
Zimurume zirefu riya handiti. Zimurume ripiko. Junior. Ausura Junior wakasvika iwe. Ora hanzi uziziya manyeni mandi dzangu is not foolish to that kuti iwe urudanana na Junior iwe. Handiti. Akudze zvende ananga Junior wakadai kwandira dai ndimunyaire kuna baba wako. Unzwa urudanana newe. Akatodana neni. Kwaura kurambe. Muri kutodana mutofambidzana saka yorusiya sisi madhare murani muraina handiti. Isamukatini. Handiti. Woti waura kuti iwe na Junior munyatso kurwa band renyu muchidana muchidai. Nanga chongo. Zvichora 100% bet kuti ndana na Junior panondidana nekachembeka nenge ndokuita isei kana unanzwa ndadana nemi. Saka inyaya yakatopera yakato. Ina anosengi ndikudana na Junior. Iruring kai. Saka what iruring love kai mukutoita. Mukutorula. Rulei. Rudo. Akachongwe munaziva kuti vanhu zvamu kwamune maswere. Munatoterwa manairwa masinzwa. Kwete kuti manairwa mbari muda kutoterwa kukwadzana. Imika ipi. Ora tongonda totwa zvapera. Iwo zvounoita manje handiti. Uya munhu unogona kukusiya pamhene uya. Unoziva unge nova chai. Pamhene pei paanondisiya kuti ndodanana ndaendadana nebet. Imimi na Junior nyingana mune zvamuri kuronga muchindiplotera murituka. I'm telling you now it won't work. Handindi kuplot kwawe. Ndoenda kuplot kwako nodi. Ndokudi kuplot kwawe. Kuti kuplot. Ndikoko handitomba usvikiko. Handi akatoya manje ndivheveredza vhedza ndokupai mbudzi. Ndokupai mangari kuti. Zvakachongweka. I'm going to deal with you and Junior. Mese muri vari munondijairira vanhu. Ina ndimo mudhiri renyu. Iwe ura kundipinza mudhiri rako iwe na Junior. Ina handipindi mudhiri renyu ro. Masira semchimbi. Ndaswera. Yes. Kwakanaka. Kushani. Nakanaka. Saka mama ndimatenge blood marero mwana. Yowe mwanangu, unoti dai ndaimirira zvese baba wako, unoti kana iwe ungadai uripo here. Zvimwe zvino ndinotodhonzerawo kwangu ndegani mwanangu. Saka mama mutati baba asikumira here mama. Tira kuti Siwari. Tikatema chitsiga chanditi. Tovanda iyi. Ndo zvitina zvatoda kutopisisa ndo uri dzatoda kupisisa zvitina zvesmalls yangu. Smalls munariziva here tsana. Andomba dike ndira kuvaka pamba here Siwari. Siwari ngatirege uramba chingopikisana zvinhu sane basi. Waka smalls pamba. Tsano. Kana musingagoni chirungu taurai Shona tsana. Shona yeko Siwari. Small house zvinoreva mukadzi wechidiki wamune muinaye muchimuchengeta kuno usingazikamwi. Ane basa ndingata mukadzi wechidiki here. Ndingata mukadzi wechidiki here. Tsano regai kuita semakarashika. Ndoda kuvaka smalls pamba pangu apa. Ndo saka ndari kana musingagoni chirungu taurai chishona chinogwana vanhu. Munotinadzisa. Siwari mune problem imimi. Handiti. Muruza makambondiramidza kutenga sugar ndichikubvunza kuti mapeki mangani eshuga anodiwa kuti ndite sugar daddy. Mukandiramidza kutenga mapeki eshuga imi. Muziva? Mwari wakaziva paakandipa kuti ini nditi basa rekukufudza nokukudzidzisai. Ndatidzidzai kutaura chishona. Panodiwa mapeki mangani ekuti ndite sugar daddy. Chete zvingamboda kuti pai chirungu izvo. Sugar daddy zvinoreva kuti panongodiwa sugar yekuwanda paye yemuwando yemudirirano chai. Chinzwa ndikudzidzisei tsana. Sugar daddy. Ndiani kwa mukuru ini nemi? Ndiani mukuru ini nemi? Nokuti zvandiri mukwasha mata kundibatira here tsano. Ama batigwana ani ngari? Ndimuri kutenga sugar yacho here ndite sugar daddy. Ndimatenga sugar. Matenga sugar papa. Tsano. Time is money. Ngatigone kushandisa time in time chaicho. Time is money. Time inodhura. Atizwa kuti tivhiringidze nguwa pakufamba kwadzo. Ndambotaura ndikati kana musingagoni chirungu taurai Shona. Kana muchiti time is money. 2:30 imari. Mati? Kana muchiti time is money. 2:30 imari. Kana ndiri munhu anoita kunge anota kunge rechereche handiti. Siwari mune problem kuti nemoita kunge munhu akadzungaira. Munoda kuti vanhu vafamba vachitaura kuti sisi wangu akakuryisai. Handiti. Imimi zvamunotaura kuti mushamukadzi saka mudzimai wenyu mari mumuzi mwangani. Mari mumuzi mwangani mudzimai wenyu zvamunotaura kuti mushamukadzi. Iwo ngenge yako dzakachongoti chiwe. Ini zvekujairwa village muri mukando zvasingatogona. Wako dzakachongwe kuti chii? Wakaudza kuti chii? Ini ndodanana newe reni. Kela ndikuda kuti uvaka musha newe. Kuvaka neni? Kuvaka musha neni? Wabona soti ndadakabhoye reni. Kela asiye kuti uri bhirida kana ndakabhoye. Ndikuda kumisa musha newe. Ndochazondokuisa panda upi chaiwo ndikakuplaza uplazi. Ndikakuedha ndike ndoda ndikasanga tokudivhaida unenge watoutsinye chaiwo ndoda kuti saka ndokuisa pai ndokuita sei newe ngengeyo siyana neni. Auna kana inini kundiradza kweko usandiratidze cha inini ka amune watumboni sakuti utandera kono shidatiri ora kuti fugamira ndimwarereni ayo iyo ngengo sono nditerere seke ndaka nyochi idotera ngone seke ende kune class rako kemgeni Aiwa isusu tinopa mwazi wekuti kwai toda kukutiza. Atimpa mwazi wekutiza. Nai, ndabara wawa.
mufundisi asukatemu yakanaka. Pastor, mufundisi. Silale. Mfundi. Ndarakachongwa. Vari pari. Pastor mudhikoni. Kuenjoya. Gara mukuhwani. Kuhwa renyu. Iwe sikana wemuno mubhawa. Aiwa, isusu tonwa madrinks chaiwo chaiwo. Madrinks chaiwo chaiwo. Muchamawana. Na koko na fanta na chichi. Isusu tikudya mari redu. This is my owner of that my tezvara. Tezvara ndiani mari iri? Mukwasha. Ndiye mukwasha. Ungatojaira. Saka nasagari mumbobuda pamba mumbonofara zvenyu kuno kumafura. Pamba tiripo. Tichapadzoka time. Asi munoziva vanhu vaMwari. Zvimwe zvinhu tingaita zviri mukurarama, but ngatiite tichiziva kuti kudenga kuna Mwari. Haatobviko. Mwari haatobviko manje kudenga ikoko. Akatongobva kudenga ikoko ka. Atoshata. Mwari ngagare ikoko. Munofanira kugara muchiziva kuti kudenga kunoendwa. Ndonge kana nyama nemweya zvaparadzana panyika. Wawa. Tezvaraka. Munoresha mari. Wawa munotenga humwe uyu. Munowana imwe mari muchitenga humwe unongomwiwa uchipera. Asi ndiri kutaura zvenhaka yeupenyu. Vanoiwana. Ichokwadi ichocho. Mushoko renyu iguru. Tisu tonzwa namani meka hati chamwa kusvika tafa. Aiwa, ndimwari weminana. Hai munyepe. Mwari ndo munana very true. Nasi tata akatochoboka. Mwari ndimwari weminana. Mwari mune munana wenyu. Tarisai nhoroondo yaMozisi. Akaona gwenzi richipfuta. Mozisi akaona gwenzi richipfuta. Akanzibvisa manyatero ako. Nzvimbo dzauri itsvene. Ndibvise manyatero angu nzvimbo dzandiri itsvene. Ndinokutaura kuti mubvise izvozvi manyatero dzenyu. Aiwa. You is coming with a good friend. Maine nyaya yakanaka. Ndizvozvo Moses akabvisa manyatero ake accordingly the situation yekuti nzvimbo yanga iri chii. Yanga iri tsvene. Imi mufundisi neuziwa kwenyu Bhaibheri. Taira akagadziriswa nyatera raMozisi akarowa nako. Ndera kumagaba here nyatera. Aiwa, zvomatai hatisi kutaura zvomatai kubvunza kuti akabva kupi. Aiwa. Asi tingowedzama kukuudzai kuti Bhaibheri manyorerwo araitwa ainyorwa nine dzimwe tsananguro dzinoda pakutanga and the first Mwari akasika denga nenyika. Ndizvozvo. Abrahama naSara ndo vanhu vakatanga kusikwa naMwari pavakazoiswa mubindu. Aiwa, kwete ndi Adamu naEvha. Unoziva. Ndobva vaita vana vavo. Handiti? Vana vavo vainzi vana Abel naCain. Cain and Abel. Pane wana akaita suicide akauraya umwe ipapo. NdiCain akauraya Abel. Akaenda kunyika yeNdioni neJia. Vakanzi no. Kunoti akaenda kunoti. Ndizvo akaenda kunoti. Ndobva vanoroora. Akanorora nivo vanga vari 4. Aiwa. Iye mune muchakapu. Handiti angati iye nemuchakapu. Ndobva kwati vabereki vake vaviri. Ndobva vaitwa bhumudhadhu kuje kwebindu kwevari ngori mhuri yavo. Vakazonoroorani. Aiwa, nyaya yenyu yakanaka, mubvunzo wenyu wakanaka. Ndanonguva ndichisangana nemubvunzo iwowo. Zvakaitika ndezvokuti Bhaibheri harina kuzotitsanangurira nguva yavakagara. Ndofunga pamwe chivichi chakagona kuitika achiri nemakore 20 kana kuti 15 years. Ndokubva pazogarwa mamwe makore akawanda. Achitenderera kuzoenda kuyako. Ndopa akazoenda kunoti kwakazonomwana ikoko. Kurati kwakwato nemwe village. Kwakwato nemwe village. Zvokuti kana muri ndimi munenge makutoda kuita pasabhuku ikoko. Hazvina kumboshata. Kushata ndokwazvisina. Takashata kudya chinong'oresa nekudya cheziya. Aiwa, kudya cheziya kwakanaka. Kurudzirwa muBhaibheri kuti munofanira kudya cheziya. Handitika. Chimwe chinhu chamusingafanira. Apa makunanga ini handi. Aiwa mese. Makunanga ini inokuti ava ndo vane ziya ratiri kumwa pano. Aiwa, zvisirizo. Handika. Aiwa, zvisirizo. Ora chimwe mufundisi mari yenyu. Oi mwai mari yenyu. Imwe neziya renyu. Ini ndikandimondibvisa. Mwe neziya renyu. Ndakuona muchiwirira mberi. Ndazona kuti muda kutengerwa maviri. Aiwa. Tengerwa makoti. Kana mara mwa watsano. Ngoya mutora zvanzi yenyu kumbako. Idzi zitsano dzangu dzina marambadoro idzi. Ndatozviona. Ndadzitengera kubva kuseni. Hadzina mbodzokere kumba. Manje ndichadzifixa. Handidzaramwa wawa mari yangu. Kana muchinga mazogara muupenyu,
unofanira kungotenda chipo cheupenyu, chipo uchingonamata Mwari. Haungashayiwa 2 hours kana 2 minutes dzokunamata Mwari. Asi ndichimwa hangu. Muchimwa zvenyu hazvina basa. Sei imwe musingamwe asi muchinamata? Aiwa, isusu takadarika pastage yamuri. Muchatozoonawo neimwe nguva makuzotendeuka makutosiyana nazvo izvi. Izvozvizvi? Hamunozvisiya izvi. Ndaramba. Chandaramba chii? Iwe ndakuudza kuti uruvaira nditi? Iro rinonhuwere. Unowachi? Unozati ruva ndaritema muguvi here? Iro rinonhuwere. Right. Ruva ndaritema muguvi nditi. Ndikabva ndati iwe wakanditi ndibvise mazikuvhudza angu ndova ndagerwa muparara. Ndikati heya, tonoona vatete vako. Handiti? Vatete vangu. Ndichiroora nedhare rake tonge iwewe. Saka pawairya mari yangu yose waiti ndiri chirikadzi. Handi angori dhara. Saka nhasi zvaipa papi? Dhare tete wangu agoti chini. Unoziva ndakakuudza ndikati uchangonzi Masiziva choroka zviramba ungori Masiziva mudzimai wangu. Handiti? Ndozviramba ini. Kurambei? Ndiroora nedhare rake tonge imi. Saka ukatonzibata madhara ungabata iniyo? Kwandiwashawa mabhuku pamba pako apa ndichikupa mabhuku iwe. Nhasi wakura kuona kuti kwai ndakura inini. Tsano vangu vane ng'ombe. Handiti? Vane makwai, vane mbudzi, vane bulldozer. Handiti? Zibhuru ravo ronzi bulldozer. Zvine basa rei? Ndora vanondiroorese rakaiwe. Ndichiroora nechembereke tonge imi. Unoza ndikanyatso kukurowa chaizvo. Ndosakati vasikana muchizorohwa nevakomana. Unoza ndikanyatso kukudira shamu chaicho unondida izvo zvakanaka iwe. Ndikanyatso kukurowa pachako chako iwoka. Unondida iwe. Rege ndichikudei kwacho. Ndichikudai kwacho ka? Usandida kwacho chitondina. Ndamwakwadya mari dzangu dzakawandisa iwo. Ndinditetera kudai. Ndinditetera kudai. Dai story irumbe akazotondiudza iwe kuti uri kutetsa nemukomana wechikoro wandakazorowa we. Ndozvaita nini? Saka zvotoita zvotoenda kwavatete mangwana. Yes. Mabuda toenda neni kwatete vangu. Kwenda? Alright, wachirega ndoenda ndoga. Ndonozvipira ini. Yes. Hanzi. Nani? Nemi. Handi wandida here iwe. Aunandida? Tongo achiti chi? Ndikubva marira chamu izvo zvemupani izvo zvundide izvo. Handiyo kwacho. Handi kwatete. Ine zvako zvoda kunditi kwanzi unoda kuramba. Munharaunda muno mugulezi amahwani mhandara dziri kunetsa. Because inofanira kuroora uri wese. Ndega ndikuudze chinhu tsvaga mandara mazuvano ka zvangofanana nokutsvaga vhidho ranobhengura achidya shuga hamufe mari wani matoita zvenyu zvana Charity vatiri kuona muraina Charity yeuyewe wedu uyu wenyu anomboya achikumbira madomasi panapa zvibvirwe ndochiroora uyewe anoti kana akapfeka crop top ane ziguvhu dende rinonga volume reamplifier udaro unoti pamunini ka ndiye akatofitira nemi aiwawo mufundisi wedu wapanzvimbo chimbomira mudhara anapa pasvike nebhutsu gomo rinoyera bhutsu dzandakatenga ndoga dzinonzi kwai makombo matombo andiyepeti pamaingotora pamusoro apa aiwa hazvisiri zvandiri kutaura inzvimbo inoyera inoyi yakangosiyana nenzvimbo dzamunongodarika ndimi makaiyeresa zvokuti aramba ndakayeresa but unofanira uyere hwenyu imi ndimi kutoyerera munzvimbo makangogona kuti mbavha dziwane pekunamatira iwo muri kuyeresa vanhu pano madhimoni achibuda mweya svina achitiza ndawa kuti kwai manditsvaga kumba uko handiti ndikati regedza ndiite pass through to come to see you ndakachikutsvagai vakachongo ndikuda kuti pane dhiri riripo mudhara ndikuda kuti mukokorodzi madhara ese nedzimwe shamwari dzenyu dzese ndakanzwa kuti munoita zvekuekta zvekufadza vanhu ndikuda entertainment panapa mukuona pa vanhu asi kuuya vakawanda panapa saka ndikuda kuti muitewo zve-entertainment panapa saka uratiite ichirova tuma dhirama nekudzidzisa kuimbira kuita sei ndizvozvo aiwa hapa kanaka mudhara chingoti sotai mari yacho ndibva ndatongonokokorodza vanhu hati mukati pama 50-50 tingabva tadaro here mudhara zvemari nyaya iripo ndeyekuti munenge muchishandira Mwari handiti kutenda upenyu hwamuri kurarama wokuti atishandira Mwari yakungoti iri Mwari hanyatsondivimba zvake anongonofanira kukuchengetesai mari yangu yayi then kana tapedza contract yedhirama reri yaka mobva matigira hapana mari vakachongwe inga ndo zvandiri kuzama kutaura kuti munenge muchishandira Mwari usaura kuti hapana kana vanga vakupa isho inga Mwari hatirasiswani hapana kana mchada asi zvinozoitawo nokufamba kwenguva saka mukuna kuti hapana kana sendi riripo kana vairukandwa mumagaba enyu muya hapana yamakwanisa kubvisa 50 unainyangwe nepanapa pasati panyatsovakwa zvakanaka but makavaka prime mountain ka tingonomudzai Mwari kuti mukomana waramba contract aiwa tingadaro mumudza kuti mukomana waramba contract kutendeutswa mudhara mungomudza Mwari kuti mukomana waramba contract makutoendere mudhara aiwa dzokai mudhara chitaura contract yaMwari maita semudhara aiwa kana bodo mira kandokuradza ndakatenga foni kana makuzotenga mafoni kakuleka munopota muchimbotibata hazvinetsi ndokupinza mamwe mazhetsi ndozi booster kandobata network dzese kakule mozviziva ini pandakaenda kutaundi paya kuharare ndikatoti kumbare kunotengeswa zvinhu zvakasiyana-siyana handiti pamupedza namo kwese kunobudikira mango nemusika
vanototenga apa ndaona tauro ndakatotengeserwa ini ndakatotenga tauro ndikati handingatadzi kugeza saka zvandakaita manje ndoda charging system yefoni ipi ndoda charging system inowanza kuti yakafa charging system ifoni iri kulei ndo last mbudzi idzi dzakapedza kugadzirwa nemaamerica idzi saka ndofona makatengeserwa kumbarei Kulega iri charging system chete ungoti munhu achatomhanya mhanya. Kulega you are clever on your face but rotten in your mind. Mukatengeza kwechinhu chiri. This is a remote. Remote phone. Zvende remote phone yacho phone remote. Saka alright kana iri phone udzwa yakadai. Unoona zvainoita manje. Kana kwaya nditi. Noti 0 7 1 6 3 0 5 4 2 ukazoda kuplaya music uya pano pakanzi player pause handitika kana kuti stop repeat handitika kana kuti by next vakatonzesa zvese zvokuti next kana kuti mazita avanhu adzike kuzadzadzike kuzadzi kana kukwidza udaenda kusaidi kuti sekuti udaenda music unoya kunoko plus ine bicycle rekuti ukaichaja zvakanaka panapa nditi ukaibaya kudai inoisa bicycle kumberi zvokuti inenge ichiburisa bicycle iya kule makavhagwa anonzi kuvharwa ndakatomuvhara mari yaida here ndo inonzi phone aiwa touchpad kune munozodhuwa kuti munoita nhafu tichikuudzai iyi iremote inoshanda pa iyi munoona yakanyorwa dvd apa ndo lebhuru refoni iyoyo ndo lebhuru refoni munobatsirikana sei handisura kubatsirwa ndingoda chatsirwa sei haona charging system pamunozoiwanawo pamungazoiwanawo muzondiudzawo kuti maiwana iyi remote haishandi ndeye madvd kucontrola music kuplaya nezvemusic zvese iyi sensa ndio inosensa patv wechidini wechitoplaya nokuti unokwanza kutoti uplay zviri mufoni saka chiri kumbe remote chimoto ilight iri iyi ndo bicycle racho ironi kole ina ndikagarira izvozvo right iyi ndio phone kana makuzoda kuti zvimadhire phone this is a phone this is a remote haishandi iyoyi kana mukazomuzonditsvaga muzondifonera booster ndakavhara unze baba kwako ndoda charging system ndo mukwasha wangu plus kule pane madhiri chado zvizoita katoita unondiona ndidambo charging system ndambobika matemba tongoita madhira musarabva kule booster rabatire padhiri penyu nhasi kana uchitaura kuti kwai remote unoona vanhu vane godo foni yakadhura iyi ndakatoitengeserwa kumbare kuya mumabhazi mwe anditi zvikanzi ndiri ngoda charging system ene mfana ndakatomudhura ndini izvozvo kuti zvo bozai mari yaitodaka wana pa 50 years pafoni iyi inodhura kudai bozi yakachipira kuti mabhatiri acho haasi aye kuti unombomakakaradzaka izvidiki zvotengeka zvinoda charging system chete ndindakatomuvhara bozi aitoda 200 yes american ndoharamba 50 maamerica inzwa nyaya yemwana ndiri kuinzwa ndati handichengeti mwana wako chimwana chako chepabhawa chataiona uchifamba-famba nevamwe varume handichengeti mwana ndingatochengeta ndebvu pano kuchengeta mwana wako eye gaseredu muroora mira ndichakufonera mai manje mira wakadaro ndichamboita meeting nemuroora munotoriwo nemwana musango ndatoti pamwe ndindega pambapo ndine mwana musango kana muroora vanhu vokubasawo handina mwana musango muroora wakutoenda kumba ngatichifambidzana iyi muroora tiende kumba yedu zvinowanikwa baba ungoti hamusiri mega matanga nazvo ndingadaro ndiri munhu mukuru muroora wati ndingadaro here handingadaro ndiri munhu mukuru chaizvo majuni tiri kuna kuseri majuni makadiwa kachonga ko waenda kogeza aiwa vambofamba-famba kwa vagare pasi kapo agare pasi tatomboti mbomaka mabhuku twangutu muri kumaka mabhuku evanhu zo ndatatomuvigirira computer kuti angoda kuimutsa inongoda manhingi mabustop ikawana bustop repanapa vandiri yoita extension handiti extension ndo inonobata chi irutu inonoruta yakadaiso ichinokwidza kuse poita panapa ndandakabvisa angu anzi magear lever rinobata panapa nditi richizosungiriwa imwe cable kubata panapa sanozarero ndikape zvino kana masipo manje asina yakachongo mungatoti matoigira computer ipa papa iyi computer inoisa madocumentary handitika mwamaisa madocumentary yenyumu handitika ipapa mwamaisa anzi manje
Ani mazuva mazuva ano kuchaite zvinhu zvekuisa zvinhu mumasherefu zviya zvataita kudhara zviya kuti sematicha nditi zviri munopaira zvinhu mumasherefu dai iko ndo chachirungu chachirungu chekutoti kungondonyera zvinhu zvenyu mukombiyuta mese zvokwana amwana chitori nemasherefu kudhara zvokuti kungochirongera so handiti zvatopeira ipapa munotoona hamuchatengi tv bo zvese mumozvona pai ipapa right ndabva nepahamira para Keila ndandauya neshoko remurume wenyu zvino akachongo futi matanga munoti disturb nedambu maka mabhuku evana nguva zve ndinozokangamwa akachongwe I'm sorry ko amutauri kuti tichambola ndora masira baba maticha ane zvakawanda amena kuti maticha ose akaita sei anasi akadzara kuwanda re ndandatumwa na Keila akanditi Keila upi akachongwe Keila wedu opamira opamira pakufuta pana sawira wangu zvo wanga watonditira murume wenyu akamboya nemari papera mwedzi apo akandipa mari achiti ndinotaura nemusikana uyu Keila achiti anomuda anoda kumupa rudo anoda mupa rudo saka munongozvawo sevana vechidiga vangotangi vakanoti bvo kunge tii yekupisira wakambotira mbei munoreva idera akachongwe kondogonyepa undadizvo ndogonyepa ndikanyepa ndawanepa zviri akachongwe mune munowanzoma ufanisima akachongwe wazvinya yacho wandipa mari paya inenge yanga itori yeloni hana mbotora loni murume wenyu akatora zve but mari yacho handakuona kwayakanda kungotsakatika saka ndiri kuziva nyaya dza nakwama ndobva handipa ari ma5 manyu anaita kuti pacheka akachongwe kandamopa Keila yose kuti adi makamboba mari zokuti unobawo tangu usina zvaita ndakaba yangu sorry ndakarimovha yangu pane yaKeila Keila anambozviona kuti yashota ndobva wantenga madhiredzi akatenga yozvi akatengera baba wake muchovha wekuchovha bhasikoro uya vatori nebhasikoro ravakatengerwa izvozvi ndobva atengera mai vake sutu complete yakatengwa nemari yemurume uyu munorevedera akachongwe yeloni junior vanondiitira chii kana ndimiwo zvicharambwa makore ano murume unobvunzwa kuita danga revakadzi dhazeni revana akachongweka sarango une ng'ombe murume uyu ng'ombe pamira tozviziva anonyepera kuti abhajura pamba pake baba vazvikeya takazviramba dai zvaita Keila waiuya uno imwe mboenda kumusha morimarima pamiri venya akachongwe ini ndibve pano kuti Keila ouya samurati aende ng'ombe reko akachongwe mukadhakwa muzive zvekutaura ini kwenda munoreva kuti ini vakachongweka asi nyeloni vakachongwe ndakamboinzwa vachiitaura zvekuzoti mari yacho yakazoshandei handichaziva imi saka musi kuziva kuti izvozvo murume wenyu handiti aida kuvaka pa hande maida kuvaka pasitende maanda kuvaka madhofure macho akazivi hando akanopa baba vake apa kuti vavake ikataki chopu kavo kai akachongweka akaende madhofure make akaende amen ndakangodzi madhofure pano izvo ndakanojumana naye kuna masilemba anokuziva kuti izvozvo ana masiziva kamusikana kangu kamasiziva kaya handiti kandoda kuroora ini ndakamuwana junior waakuda kutopinda paya ndikati iona zvati wamunhu mukuru wari munhu ane vana vaviri ina ndichagara sadza ndiro mungonotora mangwana akachongwe moti sadza imi zvose nendiro chidya sadza makagara pasi kazvino ndichagari junior akasvika izvika unenge wowanza nyaya ndigere pano woita sekuti tichapedza tatokora junior asaura wangu agonditamba nini saka pamukufunga kuiteko apa naye ndongofamba ndakabata so hamuna pewa bhegi rimungondisira sadza ndonowana pekutangira vakachongwe hunhu wenyuka junior akauya momupa shoko kuti musikana uya vakachongwe vati ati vabvuma nokuti vakachongwe vati musikana wako abvuma auya wawanti ndive ndinongereko unogona kushota mushiro musikana wako abvuma ukatona murume ndorora achiwisa pamba mutende dhani unorora achizadza mabhara murodhi mwesomo kuti paasvikana ngachinzi bhuru rauya paasvikana ngachinzi yoro bhuru rekazikei rauya manje wako wakanakira kuti uyisachi panapa plus maticha mubati neutachiwana kaimi makadzidza maningi utachiwana haubati uyu mwana anga asina kudzidza ndianongona kunamiwa nechi nechirwere
asa akachongwa muno panongoremawo here ipapo. Kana zvigamuchire ko ndiwo akazvitanga ndiwatanga kuisibamba maini vari kuuya maini kera zvingambotora ende zvakawo masikana saka mari dzichekwa pano asi muremu uyu murume uyu asikana ndimaine mashura angu mufunge unonokakatira nekamwana kadoko kakadaka kakasodaroso kanjani asi kaona muroora mama raini raakundiseka mama ndoda kuudza chinhu handi vanhu vemuraini musavatedzera munhu agara anotaura chaanoda ende vanongotsvaga kuti tiparadzane chete imimi neni tisawirirana ini chandokuudza mwanangu mama handisi kuti iwe une mhosva zvichidiwa mwana wangu ndiye ane mhosva taurai nyaya yenyu chairi papi mbereko kamwanangu mama kana muchiti mbereko mukureva mbereko ipi nyaya dzenyu dzasangana muzukuru kamwanangu muzukuru asi kana mama makanditarisa munoona kunge ndine dambudziko rembereko here kuona kwenyu handina kuti une dambudziko mwanangu muri kuti asi ndati kana mombe chaidzo imwe inodhonza imwe haidhonze asi dzese dzinenge dzichifamba pai pamwe chete ndozvandiri kurevera ipapo ndiri kupanzwa handisi kureva kuti ndiri kukupa mhosva asi kuti ndiri kuti mwana wangu anogona kunge aine mhosva ndizvozvo iye zvino rega ndikuudze muroora hazvisi zvokuti murume akati kuleft iwe unotombodhonzerawo kuraiti ndizvozvo namaboko ava ndozvandaitoitawo ndiri kupanzwa kuti zvinhu zviite sei zviendeke ndosaka muri vanhu vakuru hanzi mudiki anorayirwa kuti azive ndafara nekuti mandiudza chaizvo ndichaita sekudaro mama wanamata pai ukanamata ukabva wandii hameni munhu wese unozati ndasingazivi kuti pangu rini unonamata kudaro munhu wese waita kutonyakata kudai so vana murehwa chaiko kana shoko ravapinda kudai sokuti kana kumhiri kwavaenda nako vaenda naro handiti vana vamakavhu vaenda naro saka izvo zviya zvakanaka zvinotibatanidza kudai andiwa ini kana mukandoenda kwangu unorarako ndoenda ndinaro shoko imi muchienda kwenyuko munoenda munaro shoko amona asi tsano nyika inoikai ingadai tigere utefetefe saka munoti kune nyika yakagara vanhu kudarika zimbabwe dai asiri masanction atakatemegwa nevanhu vokumadokero dai nyika inotigere muutefetefe ivo vanhu vavemazuva zvavari kudai vari kuti tokokorodza mayuthi yese kuno handiti kwakutomagadzika pasi handitika tomavudza protocol yatofamba nayo ndekutangira kurowa panotoni pai handiti vese vanotengesa hove mutara vai kwakurowa madokero ese tichienda kudai kunana chinhoi kwese kunana karoi kwese kurova bhandi rese kadoma rese kuzvambura chete kuenda mese mana gweshe kungozvambura chegutu kadoma muchienda kuzvambura kwekwe kunosvikira kubasi kwagokwe bhinga yese kungozvambura handiti nava vanhu vai vanotijairira izvo handiti mwanati kungoyako chete kwatangoita kunoku kutuminedzo dzinokuharari kunoku handiti vachobva vasara vachiita masanction uku saka dai kwakusina zvisina kutogwa pamusangano kuti vanhu vakasara vachiita musika hwo kuisa masanction kumadokero ndozvandinogara ndichitaura zviya makatozvitaura kudhara kuti vanida shamu hapanina zvanoda vanhu vaya vanokuva shamu tsano dzungu nokungwara zvinhu zviviri zvakasiyana vanhu vaenda katovaona kuti vane dzungu nekungwara futi handiti kana kuti isu tisina kungwara ivo vane dzungu zvavanongoda nekuzoti protocol inyanya handiti handizvo zvandiri kutaura ndiri kutaura kuti dzungu rei ena handidi munhu ndoti kanitaura naye sababa vangu so ndozokuudza kuti saka muri kunatsa ndotadzaita dzungu panyaya yemasanction ya kudzungaira kwamuina samuona ndofarira masanction ini sori tsano ichazobhadhara mari yacho ndati makadzungaira mirai munzwe tsano ndiri kuti ini kwasha une urudzi hwakatopesana kudai pfungwa dzenyu dzakapesana number 1 yakaiswa pakati kana tichiti vanhu vokumadokero mbomirai ndimbokuudzai munhu une pfungwa shanu handitika pashanu paipai handiti yenyu yakatorwa yenumber 5 ndobva yaiswa pakati ndobva kwatogwa yeuku kunobva yaiswa kuno kunumber 1 kunoku saka dzoda kutanga dzaita sei ukaona mukwasha wako bhurukazvi kunosvikira kunopfuurira pamusoro pemba yatezvaraka bhureni dzake dzoda kukanyaswa imwe dzoke panhimbo unenge waona kuti tezvara vane dzungu ndo zvandiri kuda kukugadzirisai dzungu ndati tsano kana ndichiti vanhu vokumadokero handisi kureva kuti vanhu vekunotoni uko kana vachienda kunosvika kubhinga ndiri kureva nyika dzokumusoro ivavo vekumusoro vacho ivavo handitika vari kumusoro ndovana kutanga kuita sei kutorohwa kana kuri kubhlawa kunotanga nekumusoro ikoko nekubhinga iko tichiita sei tichidzoka kuno kunotoni kunyasi kuno handiti kunotanga unorova ikoko kuchidzoka bhandiro uchizvambura gokwe toijamba ndava ndokwangu tongojamba tichirova kumusoro ende vanhu vegoko havangagokwe namasingo havangamboiti masingo hatiwanani sana hatitombovawi hatitombovawanani ndava iyo vada kuhanana nesu handiti vachiisa masanction imimi kana muchirohwa nehana handiti chenyu kungosara isu toenda nevakomana tonodisciplina handiti masanction avo mabvisi
ndabati todira mishi muno munyika muno muZimbabwe muno iZimbabwe yakavigwa kai anozwa yakavigwa chimurenga kai handiti saka vakaisa masanction aya kwangozvambura mani chinzai ndikudzidzisei tsana kana tichiti masanction akaiswa kuti masanction zvinorevei munomboziva kuti masanction zvinorevei ndingatadzoza masanction rangu nemakurira ndakaita titsanangurirei ndinzwe ndini mukwasha wenyu masanction handiti masanction zvaanoita handiti kutanga kubata chi vanhu vakazvimirira voga handiti kwakurova tichidzoka navo charipo ngorova vanhu zvokuti kwamasanction anorevei kungorova vanhu tichidi tichidzoka navo ndosaka ndati dzungu hakusi kungwara iro idzungu rikai chikudzidzisai kungwara tsana masanction zvinoreva kuti vana Britain nana America dzakatemera Zimbabwe zvirango zveufumi zviri kushungurudza izvi zvakazvitegwa pamusangano paya zvirango zveufumi ndo masanction yes ndo masanction kuti vakaranga ufumi hwiri yes saka titangire nekure handiti tona sari tosvika Britain tamborova nokumadokero cheta madokero ndo vana Britain vacho ndo vari kumadokero kwete muno muZimbabwe kunoti vanhu vanenge vari kuzhe kweZimbabwe kumakungwa mhiri kwemakungwa uko sananjarwa vanhu vasirivo zvi maitoroiwa tsado nanjarwa vanhu vasirivo papaita munyama saka atsanoka iko kuBritain kwacho kungatora time yakadii tikafamba chaizvo nemafambiro edu chahaine imi nekufamba kwenyuka ndiri kuona kuti 2 hours tete asvika neshoka neshoka apa komangwana tikangomukira kuBritain tingonozvipedza todzoka takabata certificate muZimbabwe kuti takanopedza nyaya nayo Britain yake koina mbotitorera time Britain inoburaya tsano tisazvifurira kukwatiswa aiwa tisazvifurira unazvaona nemaTV zvavakanda kwandete vatatsano mufambe zvakanaka saka mangwana imimika moyo nehwawa hwokuwanda iyo Britain ndogona kumuka ndakuBritain kwacho mundibate kuhope mangwana magona kuwanda todzi vakatongwe tsano venyu itu to Britain to already because ndingapomiri masanction akata kubata zvirango zvofumi kuta kuti zvi yemi atingadarozvo kune mai ngati dzisai sadza kwete kuti pisai sadza kozva mangu magadzika dishi sadza rechiro richona Keila Keila urase ndati Keila ndiye ajoine sadza ko zvingabva zvakugumbura here nai mwana wechikoro Keila anoine sadza panapo seta sei makapedza mari dzese dzemadhofre makatengesa loni mukatambira mukatengesa muchinopa Keila saka chinozokushandisa pachiche kuti anzi yake hasha dzaminadzo asi mabva madya kani kwana Keila iko ukaramba unjaira ndakuzokurova mukaziwa nguva yareba uchindijaira ndakuzokurova manje Keila kuita sei koyanyanye kutorova nere nei izvo zvautaura uzoona kupika pane chisingabudere iyo mukaziwa aiwa kwandi makapedza idzi mari dzemaloni nemadhofre muchenesa kuna Keila iri ndati ukaramba unjaira ndakuzokurova ndirege ndinorara mamwe matichazivesa rarako sadza richaina Keila saka kuenda kupisa dhishi rakwe richati chisimudzwa naKeila kana nkunzira sadza uyabvisa chidhishi chakwe but mukadzi uyu asi Keila dherera akandova kaweka taura kunoko chechi iri kuvakwa yai ndomba ndakavhomorana maomba ako kurosa ndinoona zvokuzoitawo muno naye hanzvadzi kana ikanzi imba ingabviri unobuda ndikaita kubuda kuti mapuranga zvitambo zvii kwekuva smati zvinei huni ndakaisa huni muno nenyaya yekuti dzoniyo huni dzinoni kuri kunaya here kunze uku pakunonaya ipapo inini ndiri munhu unonge wafamba amona konaya ndisipo munomanya mukabvisa hunimi zvanyanya mwana wababa zvanyanya kana kuti nditi ndinouya nevaenzi ndinoshanyirwa kaini ndine vanhu vanondishanyira ndinouya navo kupi kuzopinda kuti uyai muone hanzvadzi yangu nomusazvo akauya nemukwasha wenya makamboya naye murume anomusa kutonyaraka uku kutonyara kuti ndinonomupinza paye mune zvigwajarigwa zvakadai saka ndonyadzaini aiyo indonyadzaini ita smart hanzvadzi alright manje chamani singazivi chinhu chimwe pano iyo zvipana ndaona ndizvitsvagure wangu anoda nemwoyo wangu chido chemwoyo ndobva ndakanda pano unenge chimwatsvaira uchikanda mapuranga pazhe kukanaya woona kuti mapuranga akuniyo ukanda mukati kukanaya azva machira ndikutosakana kuwacha izvi kubva gore rapera museri ndikuhla kuwacha machira anzva kuti anonosara kanayo pano ndisipo anditika saka ndafunga ndiroore mupembera unenge wagona hanzvadzi
unenge wagona. Maiwe Mwari makanaka. Iyo mukaona kuti izvezvi ndinoona sevari murume wenyu mukwashonga anosvika achirya sadza rakadziya ini ndiri yarera rohwa nemapetera madhidha mapete imomo mhiripiri zvese zvezvapinda imomo saka izvo ndikaroora sadza rosvika richadziya kana kuti kahukwatodhakwata ende unenge wakuuya nechiremera chekuti ukadhakwata uri murodhi zvedu zviya sadza romoniwa wosvika sadza richidziya saka ndafunga ndiro aiwa ndinotenda hanzvadzi ndinotenda zvinongowana kupiko kotombotsoka kure iko pano panhu pamapakwa papi kamasiremba kedu ini ndabva ndatora hamaona ndabva ndatora kezera kamwana kadiki kasina kana zvakamboti kamboona zvakati kambosangana kumana mbudzi yomuraini munomu amona sare zvazokuti unonotsvaka munhu atozara zvirwere kudai TB, shuga, masamba zvese anenge atorneso kuti munhu wane anenge atone zvirwere zvakasiyana siyana asi unopenga kamasiremba kapika mwana kechikoro iko kaya akatorangana akatibhere kana cheufa hachina unotora nekutoya pano zviri kutaurwa zvemachild marriages hausi kuzvinzwa hausi kuzvinzwa kuti kune child marriage isiri kudiwa nehurumende imi munenge munodhakwa child marriage kuroorana vana vadiki makaenzana amuna sekuzokuti 12 years ne12 years kwete kuti inini ndane 32 ndonzi ndaroora kamwana kaika ne15 ndozvisiri kutobvumirwa izvozvo hazvisi kutodiwa abuse kamwana ika asi unoshura yezvo ko kakarapa kundide yezvo kakatouya kakatombotsaira kakarara pano ukatonzi kuikwa nemapurisa izvozvi uri kufigirwa iwe ani kosungwa tete vacho ndavatete vacho ndo vakandipa imba ini ndikavatonyora aniri kuti vatikire mumba maumwe ndakatovatonyora vakasiya mese muri kusungwa mese hapana anosara hameno zvako saka imi muda kuti murume wenyu ndiye akangofitwa nokudya zvakakora nditi ndiye mukorinde muno muraini murume wenyu wokuti ndiye unodya zvose unokokora zvese zvakanaka izvi ini ndakurambidzwa ndakuvharikwa pashi imi ondivharira pashi pamunhu wangu wandaserekta ndega makati murume wenyu adana naSusan ndazvitorerawo Susan wangu pabhawa yakati wauyawo mvana maakuti Susan murume anani nemurume wenyu ambanana mukafanana ndizvizivini zvino ini zvese zvauri kutaura izvozvo murume wenyu akupinda neshure kwebhawa achipinda neshure kwebhawa ndatizve kamwana kachechekaika handisi kumbozvida saka murume wenyu ndiye unodya zvakanaka imi atete mukuru ati murume wenyu